Seguru magadi. Nasi bamba seguru magadi. Ah, njoo fara. Vunga takutiga mukati medari re nyumba. Shida kunzo kuti wauyi wari mudari. Zinga da ziri na wazibu ziri kuneza. Ah, njoo vunga tu warap. Magadi oseguru seguru. Ah, tizinani. Takutsika tangosangana nemuri pakatipira sekuru tumbonzawo kuti zviri kunetsa chimu kati mekwara makwenyu kana naudza mafambira. Nengo achata fambira kuna sekuru. Nengo achidambudziko randinetsa mukati meutano. Saka ndakamboya kuna sekuru ndakabatsirwa. Ndabatsirwa nasekuru ndadzokazve. Nehama dzangu nemudzimai wangu anakamboya naye zvakare neshamwari yangu iya. Kuti ndabatsirwa nasekuru zviya. And it's not in that Jai was Seguru. Now we don't know who is ready to have another chip, Yam Chana, Chana, French, and Rashid, and our women. Yeah, Trukuns are Seguru with an Angura, who good was the Guru. Yeah, now we come to Guru and Jaguti, Murira, Bunny, Naura, who made him. Dawashe, the national watch about the Batabanzi. Chakavanzi kuchipa kumarumwe umarumwe. Umarumwe ila hapa hii ni mburi yao ilipaduzi. Ndawa shiza. Ndipa kutanga tesho, teka mkuta ura. Nasi paketa siku mita sindo poka na pakupani na mata. Nipane kusanzu. Sisa kwenye hale kwa mga kuhiku. Shuka pataka zuti mtu rosha mwari yako kana utahama kana uti ulipaduzi uye na ya. Wako nise kukukura. Zinu, jipa dhali lao. Umarumwe hii. Ine kuvhara kuri paropa rayo kunova kwamutenderedza nzvimbo dzakawanda asi ndichitaura kudai ndichatambanudza nawo zvichaita kuti zvivabatsire muzukuru ndine chinhu chandinoditaura
ariko duze ndo ndiye nawo uzuru wagani ariko umuru mu wako ati umuru ati ati uno muda aka kupisira fuma ya akapisira ati ati chaka kutra chaka ipa ari Wakambo itu chakai pasi ni shamba ya kuchangia. Ah, kwa tangu kutamba tukura akana chakai pasi na mbele.